Ambassador Dr. John the Originator, Nichimira ZVA, Zimbabwe Vendors Association. Nyaya iripo ndeye mushini, we combined kids senzo new curriculum, multifunctional system, watakapuwa kitchen machines, unoshandiswa. Vani wakanzi wachange wachutenga under control, kunge wachinge wachange wafundiswa. Inoti one, iganisha. Number two, spaghetti designer. Number three, plastic grater. Number four, universal plate. Number five, potato peeler. Just hold on, sit back, relax, enjoy the service. Chatanga ni universal plate. Makepeja, shekwa banga nyama rakanzimbo, mira inekuti, renyama rinosiya mapisa akadai. Saka takanzika atagu shandisa apa. Cabbage shredding system, section 9 to 1.6. Murukuona inekuti, banga redu rinonzi universal, rinoti kana ragara, pamuno dunza sobda ni papa. Kumbula mapisa ari unique. Wanujika salad, makerotsi edu, I am aligned with my very Ibanga one. Grow up into a spaghetti style. I should be said. Highest spaghettizing system, section 3.4, in terms of the salarization scheme, chapter 38. It is a masalandri by use it. Ushigirana nas, ndaba attachment, and so on. Kune machega ruema cucumber. Anuro wane universal yambo cheka ma cabbage. Kurawa kuti cucumber re urikuno gadzi kwa sezis. Ropinza mromoni papa, ruga negu say this is was it. Continuous playing. Screwing designing system, ya decoration ya maruwa M salad, ya neto watu wano wakawando wakashika kuma restaurant kana kuma hotela. Vans kukuta kuburisa mara ya kati on, nukutu wangu wachi ndose chirungu sacho. Vanuchi kama potato, chakarabi kwa kumenya nipa angare nyama. Shandi sai pila ine shock absorber, ino menya ze mando. Ukaona wa kutengera mzima ya mapoja tu haini bangare nyama osu watu wa hutinye. Highest menying system, section 3.4. Menyomita yacho ya kakuira veduwe. Kumbenya kwe mandu ya ipamu soro kwenenge kupuruzira. Kudubenge sari ipamu shanza, anuta daesha. Ayo mzi, unichonange mnanuchinya. Neva imbutu putse kwa hanti putse kei. These two lines ya mburuwa spaghetti kwa carrots. Doi mwichete ili kukazira ma chipsticks. Kare wa hitu kazine bebindi giroma willards. Ukasayane ma chipsticks, shahidakwa. Nekutu wa hito zwakuti hoga, haunacha unacho. Tukuruwa achivabula neku seri saizozi. Zore wakuti. Apa pane malines maviri ndopane yese. Mberi uku iganisha. Tiri kugadzira ma free max, ma spuds. Garnish into a spudding section. Zoreva kuti ma free max waakugona kubikira vana vachienda kuchikoro. Chero mukomiti yechikoro unopinzwa uchinzi nekuti akarongeka. Tine ma chips ekuhotera anochekwa into a flat size. Aya ndakatanga kuarova mazanda andiri pa. Pane pandakata manager pa Hotel Elizabeth muna Jay Nyerero. Tairova akadai makore iwayo. Na nasu kuwana waku gazira ma fresh garnished chips. Ma customer wite yeku dai zapa take away kana pa restaurant. Tinoza kare macheke wanita ma veg. Mukazi haka cheka mburo waka diakwa unona baba wakurewa ni ma friends. Universal blend ya icha drones wapa ma cabbage pedu. Taku chiba tataka dai. Tondo gazika pa ma veg isa izozi. Then aticheke straight. Tino slider into a shredding state. Vegetable trimming system, section 27. Unonzwa date, vachitore urosora hako suiti kwa napri tinda hengo tero hango hapa asai waso hako pasha sada ya sanga zokera futi. Nema soya mchata hansuke dira pechiko. Nuhutu ningu watu mchata besi elafu. Uyundo muru wako chikwana na baba waka rungika. Onuzwa so haru kuita. Madomasi ne onion, ama tamati silama onion. Uya enza lapa. Leli I universal blade, plastic grater. In a fast tricking manner. Kurati tichakwizira mabura zobuda neseri zvichikasika zvorati madomasi akudya uri muto onyani iri muto kwa nasto mireva vayangu waye zvipota 10 nokuti zvezvika tinozva kuti kuna vamwe vanhu vari kutora banga iri eti 7 US vaitengesera na marine vamwe vari kuitira na bagidi rechibage misha time vamwe vaitenga nehuku but indoita $2 muma towns esi asi muno muHarare semunhu ari kuzvati aiwa ndandane nguva ndisi munomu aiwa ndigokwa kuti madhora at least. Daitang saka pane ma dollar chango famba chango ndana rogets chatendesera vanhu chaione vakadzi ndinova kana alimbo utonzi avo but if you unozaka kakaenda usina zvakaro zvombondiitira zvo ndai kufunga kana zvokadai zvikavaya zvadzo ndo makati ko mavo makati ko pane.